neimwe nhau inosirisa kutaura kwandiri kuita kudai. Nhau yetsaona yaitika iri kutenderera kutaura kwandiri kutoita izvozvi. Vhidhiyo yacho haikwanisi kuti ndive ndichiisa pano kuti haibviri. Kune avo vanga vachigwinya kuona vhidhiyo iyi, handi kura nhema, vhidhiyo inogwadza singamboiti nekuti mota inga yakaita kuseparata, kuita kupatsanuka chaiko chaiko, ndo zvandaona ipapo. Dzimwe dzakafonyoka, vanhu vakazara murodhi, vamwe vachichema kuti pane mwana anga achichema aripo zvakare ipapo. Vamwe vanga varipo vasvika apapa, handisazivi kuti vanhu vanga vachidarika nemota dzavo here kana kuti kudii, kana ndevo munharaunda kana kutiwo vanhu vepedo, asi pane vanhu vanga vakazara ipapo zvakare, vamwe vachibvunza todini, vamwe vachitora mavhidhiyo. Zvinova zvaita kuti vamwe varamba vachibvunza kuti so what was the reason yekutora mavhidhiyo. Ndofunga muchitadza kuita first aid kune murume anga ari apa achifemburuka nemwana anga achichema. Mwana hamusi kuva kuti uri kuchema here, achigwadziwa, madii kumboatenda mwana pane kutora mavhidhiyo. Vamwe vanga vachidiro, vamwe vakaisa masendiments ari different. Vamwe vakataurazve kuti tsaona yafamba sei kuti inge ichiitika. Vanhu ava tisazivi kuti manje vanhu ava vanga varipo here kana kuti vanga vachiwitnessa kana kuti ndovamwe vari kusure kwavo vachiti paine overspeeding. Vamwe vachidiro, vamwe vakati tazviwa panews chokonzi panzi panga yakonzeswa nechitsaona iyi nekuita overspeeding. Pakazobuda zvakare imwe information yekuti mhuri iyi yashaika ine vanhu nokuti vanhu vangasa manhamba akasiyana siyana. Kati izvi zvekuti nhamba exactly handidi kuramba kukurumidza ndaita chinhau iyi, nekuti unogona kutaura kuti vanhu 4, vanhu 8, vanhu 5, vanhu 15, ipoponzi asirizvo zvazobuda ipapo. Izvozvi vamwe vari kutanzi vese in total vazonzi 15. Ndofunga vakutaurisa kuti mota dzacho dzaroverana panguva iyi, ndofunga vabatanidza vanhu ava kwanzi 15. Vamwe vakati aiwa sirizvo, vamwe vakati 14, vamwe vakati aiwa sirizvo, panzi vamwe nhamba yakati ndo yashaikira paspoti, asi vamwe 3 vazodoshaikira vava kuchipatara, vamwe vadero. Vamwe ndokuti so far so good, pana bvunziro paiswa 8 mazita ndo akwanisa kuririsiwa kuti vanhu ava ndo vasangana netsaona iyi yakaita seiyoiyo. Handisi kuti ndotanga ndichiti kudii nemavhidhiyo ndandichiona iwayo, zvinogwadza singamboiti, zvinosiririsa zvisingaiti. Vamwewo ndokutanga kusekuita pikicha kana kuti mufananidzo wemhuri yacho neimwe ichinzi murume washaika pamwe chete nevamwe vana vanga vakaiswa muzvimared marks kunzi uyu neuyu ndiye washaika, uyezve nemumwe mudzimai anga aripo. Asi vanoziva ndofunga vanhu munhu uyu kana kuti murume uyu zvakare vanga vachiti wanga aine madzimai maviri, asi kunzi mudzimai wepiri kuda ndowadi wanga akaenda kuholidhey, mudzimai mukuru wanga asina hake kuenda kuholidhey. Ndo zvakataurwa nevamwe. Kwozoita zvakare status yabuda asi iita sekunzi ndivatete vanyora status iyi. Status iyoyo haina kufadza vanhu vazhinji kuti why would someone write such a status uchiona kuti vanhu vazhinji vaparara netsaona yakaita sei, wonyora status yakaita sei iyoyo, vanhu vari kupopota nekuda kwaizvozvo. Ngati chirega tigovereka kuti tigonzwa vamwe vanga vachiti chii kumakomenti, kana naye Mwari wedu mwana ashayiwawo here abatsira anga achichema. Vamwe ndo kuti this is very sad, oh no, mwana ari kuchema, can't they help? Ndo vari mubvunzo muzhinji wevanhu. Zvakaoma vidiwe, ko mwana ari kuchema, why can't they leave their phones votanga kubatsira mwana iyeye? Zvikanzi nevamwe marondera rodhi here, my cousin husband family akainvolvwa mukachi muaccident. Vamwe vazhinji vanga vachaura kuti ndematambudziko ndo dzanga dzakazara futi mapost iwayo. Vamwe ndokudanza kuti iyi tsaona yaitika kumutoko road. Vamwe zvikanzi 8 of them though not verified yet. Vamwe vanga vachidiro, ndobva panzi paiswa mufananidzo wongwani mamax ered kuti murume anga aripo, mwana mumwe anga aripo, mudzimai nemumwe mwana mudiki diki nemumwe zvaimwana uyu, kurava kuti 5. Ndofunga ndovakatazoti for the meantime, ndofunga ndovakachizikamwa kuti vadi vashaika. Zvikanzi nevamwe zvakare
vachiposta nekuti panoitika chinhu vanhu vanotanga kutumira mamessages kana kuti mapost akasiyana-siyana. Usingazvi manje kuti anenge aita mamixed here kana kuti pane imwe information inozosara kana kuti imwe yacho inozosvika zvisiri izvo. Uyu ndokuti please can you post side guys, is there a God in heaven? Do you see the accident that just happened in Harare Nyamapanda Road? 8 family members vashaika nevana vaduku. My heart is broken. What 8 family members? Vamwe ndokuti so sad, may their soul rest in peace. Zvinodzimba moyo tinzwewo mambo. Tarwadziwa singamboiti sad. Vamwe ndokuti vakashinga ndo vanokwanisa kuona mavideo aya. No matter what we go through, Mwari variko haidi ngatipfugamei mabviti ndofunga ndozvavangada kuzama kutaura kuti Mwari vanenge varipo. Ndozvavanga chinyanya, ndofunga ndo pane point yevanhu vazhinji vanga vachikomenda about post iyoyi. Vamwe vakaposta vachiti tabvako kuvidheo kwozoita vakunzi hanzi ndo vatetera kuti vatete zveshuwa here kana kuti munhu womumhuri asingazivi kuti relationship yacho ndeipi yachoni. Wanga akangobuda akanzi dr hazvifana kuzopeswa kunzi pakavhagwa zvapo. Zvikanzi nguva yaMwari tingadadirana tigodiya hamawe, asi kana Mwari wadana maford ranger kana yese mutupo yemota inosara. Ndagwadziwa hazvanzi muroora vazukuru. My condolences to the Rutsito family. RIP Bhuti, muroora nevazukuru vangu. Madamwa makadavira asi ronda ramasiya kuna mai vangu hatigone kuvanyaradza. To the Rutsitos tichemene tariro. Ndo zvakanyorwa nemumwe uyu ndobva chatanga kutenderera. Unogona kunge wangada kuti meseji iyi nechida yekuti anyaradze uye nekugwadziwawo, asi ndofunga vanhu havana kufarira pekuti kudadirana uyezve kuti wazopinda mazita emota ekunzi marenji rovha kana kuti chii. Ndofunga vanhu ndopavasinasofarira pepo nekuti vamwe ngati ndo hama dzazotoita kuti munenge muchingosekera vanhu asi mumwe menyu muchizoti hamuna kumira mushe. Zvikanzi hatina mashoko natete ava. Hama dzinenge dziri bhita nelife yemunhu zvechinzi zvichamuperera, maybe hachazoti chichaitika ipapapa, vamwewo vanga vachidiro. Andishatirisa to the core, even had to the audacity yekuisa video yeaccident scene on status, like really who does that? Uri hama yakaita sei? Zvikanzi nevamwe zvakare tagwadziwa singamboiti vamwe apo vanga vachita sezvizvizvi. Vamwe vakatapfuura napo from moods, the scene was not good at all. Pane and Isuzu yadambuka guys, trailer kwayo yega, the other 2 sedans zadonira mudish and car parts were all over. Ndo zvitagwa nemumwe uyu katobuda mota dzanga dziripo zvakare. Vamwe vakati masmartphone akadai kuuya zvokwadi tinogwadziwa veduwe. Mwari variko zvokwadi, asi anobatsirawo nevamwe vanga vachitaura zvanga vachitaura. Kana mamwe makomenti handizokwanisa kuti kuna machinitira mberi nekumaverenga. Vamwewo vakaisa masentiments akasiyana-siyana pamusoro peuyu. Zvikanzi zvakare nevanyora vamwavo 17 people page in Mutoko accident. Ndozvakabuta zvazvo kuti manhamba anogona kusvika akasiyana-siyana. Iwo unenge wataura kuti 8 asi pozobuda manhamba akasiyana-siyana. Saka unongosazoziva kuti manje saka nhamba chaiyo kutaurwa nevanhu ava ndeipi yachona, asi panzi 17. 14 vashaikira passport, while 3 vashaikira on admission at Mutoko hospital. Policies has so far released 8 names. Ndokungakada kuti police here, if I'm not mistaken, ndobva pabudawo mapicture anga akawanda epasini pachoni ipapo. Vamwe vakati one of the family ndokubva vadi vatanga kuratidza zvakare. Nawo iyi handidi kureva nhema, inogwadza singamboiti nekuti vanhu vazhinji vanga vachiti saka vanga vachitora mavidhio munhu achichema vanga vachizviitirei. Vamwe vakati it's high time, ndofunga toti nyika inofanira kuti kombauzira kuti munhu wese ndofunga anofanira kudzidzira first aid kana CPR zvokwadi, nekuti vanhu vanongotendera munhu unokwanisa kuramba akakwanisa kuti kukasira kuatendwa panguva iyoyo, nekuti pamwe ambulance inogona iri kure
kuti isvike ipapo wakafanira kuitawo CPR. Ndo zvakataurwa nevamwewo zvakare. Vamwe ndokuti impact yacho yanga yakanyanya zvokwadi. Tabatikana zvinombagwadza izvi ndevamwewo avo. Zvakaomawo zvakare. Vamwe ndokuti vamwe vanhu vakakutsvaga zvokuda kutarisa kwacho kana kunzwa tsitsi kana kugwadziwa nemwana anga achichema kuti abatsirwa. Ndosaka zvakanzi nemazuva ekupedzisira vanhu vachatorwa rudo. Pane vhidhiyo kasika iripo, kuna vasina kuona vhidhiyo iripo yekutenderera, asi inoda zvako wakasimba hana yako. Ndo zvandokwanisa kutaura kuti muone vhidhiyo iyoyo. Again ngoti kune mhuri iyoyi dai vakanyaradzwa nezita raJesu. Ndo zvandokwanisa kutaura nekuti chiitiko ichi chinogwadza singamboiti. Kungoimagina kuti mashaikirwa nevanhu vakawanda mumhuri imwe chete, zvinhu zvakangooma, zvinhu zvorema zvisingamboiti, nekuti apa kuda vainge vachitobva kukisimusi votoparadzana nemhuri vachitoti bhabhai bhabhai, asi kodzoka zvakarunzi aiwa tava nemabhokisi. Zvinhu zvinogwadza zvisingamboiti. Ndichingoti zorurai murugare. Ndo zvandokwanisa kutaura. Chakubatai zvakare pachikamu chinoteerera.